Ndiri kunzwa kufara chokwadi nekutenda kuti hanzvadzi yangu yabuda. Anga achifanirwa kubuda muna August, but izvezvi ndafara nguva yake ndaangofonerwa nezuro kuti hama yenyu yabuda uya muitore, saka ndakazochingamidza nemufaro. Ndinofara napresident vedu varonga chiitiko chatisingafungiri. Ndinonzwa kufara singaite kozi hanzvadzi yangu apa yakapinda ichirwara, apa ari kupika achirwara, saka ndandichitorwadziwa nazvo, asi ndinotenda president vedu vaMunangagwa. Hazvina kunzwisisiswa here kuti munhu ari kurasika njere kana kuti ambotestwa kuona kunzi ari kurarama sei, akakwana here pfungwa dzake kana kuti panguva yekutongwa kwake? Akatestwa ndobva vanditsanangura vakati takamutesta, asi takaona sokuti anogona kuteerera nyaya dzake. Zvaanoita manje akakwidza hadyi, anogona kupedza kana svondo rese, kana imomo ndaitofonero kuti haasi kudya uye nechikafu, haasi kudya zvakazodai zvikazodai, zvikangotongokwidza zvakakwidza. Haugone kupikisana naye zvaataura ndizvo kozi anoti hamundiudze zvekuita. Sepapa pokatonzwika kuti ukumuti anorwara problem matonetsana. Sepapa indogara kuHarare, ndanchifanirwa kumutora ndiende kuHarare ndimbofamba naye, but ari kuramba kuti ndikudzokera kumusha. Kumusha kwacho hakusisina pekugara, but kana izvezvi kuya kwandatoita, kana atoti ndiri kuenda kumusha ndongomukwidza mheno koko. Kozi akati ari kuenda uku anonosvika futi oita noise. Zvaatotaura ndo zvatoitoita. Muri sei Mr. Cafe? Aiwa tiri nani? Tinotenda zvikuru. Mukati mamuchipinda chechero? Aiwa tanga tina mata. Vese rimwe ramakabata muri mukati ndire kuti chi? 24 Mateo 1. Inoti chi? Inoti kutambudzwa kwevanhu kunobva kuMucheri. Makapinda muchinamatira kuti mazotanga kunamata mukati? Takapinda tichinamata but tazosimbiswemo. Mukatiwo. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Chirongwa icho chaitwa nemutungamiri wenyika kuti vakuburitsei panze, machitambirawo sei? Aiwa tachigamuchira zvakanaka. Munotiwo kudii kune mutungamiriri vapresident vaMunangagwa nekukuburitsai? Tinofara chisereki nokufara kwataita. Nokubuda kwataita. Aiwa hatichatomboita zvakadaro. Kana zvichiuya zvinouya neimwe nzira. Tiriwana. Tatenda. Chakabva chakupinzai munyanga iri nyaya yemuchirikara muchirikara? Yanga iri nyaya yekunotadzirwawo. Vanga vachinge vantadzawo. Ndakazotadza zvakadarikidza mwiri. Pandikasunguwawo. Nguva yacho yaiti mapurisa paitika zvimwe koko. Ndatenda. Mombe dzenyu ndo dzamaitsamwira kakuti ko vari kuendesregere kuendesa mombe kuti gumbura mombe idzodzo. Ndatenda. Asi Bhaibheri rinoti chii kana munhu agumbuka? Kana agumbuka. Aiwa Bhaibheri rinotaura kuti wakatadza unogumburwa, uchitadza uchigumbura. Asi usazopedza zuva wakaita sei? Wakatsamwa. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 77487 2063. Muri yeZimbabwe, mukuru wenyika Comrade Emerson Dambudzo Mnangagwa, His Excellence, the First Secretary webato riri kutonga reZANU PF, uyo zvekare vari mukuru wemauto mukati menyika ino yeZimbabwe. Vaita chinhu chiri kufadza vanhu vakawanda, ma-inmates ari ma-prisons akawanda, kuti vabude kunyange vanga vasati vapedza sentence yavo. Irikudaidzwayo kuti amnesty, zviri kureva kuti izvozvi kune vamwe vanhu vari kubuda nhasi. Tiri kujeri rekubhindura, chawagona hapana. Tine hama iri panapa vauya kuzochingura hama yavo yanzi iri kubudawo nhasi uno. Makadite? Tiripo edu makadiwo henyu. Zita rakazara ndiani? Ndinonzi Memory Chigayo kana kuti Kaviko. Chigayo chinogaya chiko chinogaya chibage. Aiwa tinotenda, ndo first time yangu nzwa sere mekuti Chigayo. Aiwa zvandifadza. Ndikuona mune smile pameso penyu. Chii chiri kukufadza tiri pano paBhindura prison? Ndiri kunzwa kufara chokwadi nekutenda kuti hanzvadzi yangu yabuda. Anga achifanirwa kubuda muna August, but izvezvi ndafara nguva yake ndaangofonerwa nezuro kuti hama yenyu yabuda uya muitore, saka ndakazochingamidza nemufaro. Ndinofara napresident vedu varonga chiitiko chatisingafungiri. Ndinonzwa kufara singaite kozi hanzvadzi yangu apa yakapinda ichirwara, apa ari kupika achirwara, saka ndandichitorwadziwa nazvo, asi ndinotenda president vedu vaMunangagwa maita basa. Ari kusimbirwa nei? Anonzi ani zita rake rakazara? Anonzi Shemu Kaviko kana kuti Chigayo. Ari kusimbirwa nei? Anorasika nenjere. Saka mhosva yakamupinza muno munyanga iri? Akapisa imba.
yani my neighbors kumusha saka akasungiswa kuzi njere zvazvakatokwidza kumusha ndekupi kumusha kudande uguruvi shame hazvina kunzwisisiswa here kuti munhu ari kurasika njere kana kuti ambotestwa kuona kunzi ari kurarama sei akakwana here pfungwa dzake kana kuti panguva yekutongwa kwake akatestwa ndobva vanditsanangura vakati takamutesta asi takaona sokuti anogona kuteerera nyaya dzake. Okay. Zvimwe zvaaita zvaikushungurudzaiwo imimi haisi mhosva yake munhu ane mhepo iri paari handiti kana munhu achirasika njere asi zvinhu zvaanosarudza kuita ndezvipi zvimwe zvaaita zvaitoti kana nemimwe vabereki maiti naiyo tobuda sei munyaya iri kuitwa nehanzvadzi yedu yekurasika njere achizodai patanzwa yekupisa dzimba anga ari violent kana anga asiri violent andakatozvitambira kuti anorwara ndandisingambobatikane nazvo ndandikazvinzwisisa but semunhu angapisa dzimba dzema next door too ndandisina kana option kuti nditi muregererei kuti nditi chi zvinova zvangondibata kuti zvazvaita ndizvozvo tongochiona mazuva ake achikwana. Hakuna zvimwe zvaakambenga aita here zvatingati zvinotyisa zvikuitwa nemunhu anorasika njere kana aita zvaanoita manje akakwidza adyi anogona kupedza kana svondoresi kana imo munda itofonero kuti haasi kudya uye nechikafu haasi kudya zvakazodai zvikazodai zvikatongokwiza. Isusu pachivanhu tinoona kuti kana munhu zvadai tinogona kumuendesa kuhospital. Makambomuendesa here kuhospital nenyaya iyoyo yekurasika njere? Zvaanoita kana zvakakwidza haugone kupikisana naye zvaataura ndizvozvo kozi anoti hamundiudze zvekuita seipapa pokatonzwika kuti ukumuti anorwara problem matonetsana seipapa indogara kuharare ndanchifanirwa kumutora ndiende kuharare ndimbofamba naye but ari kuramba kuti ndikudzokera kumusha kwacho hakusisina pekugara but kana izvezvi kuya kwandatoita kana atoti ndiri kuenda kumusha ndongomukwidza mheno koko kozi akati ari kuenda uku anonosvika futi oita noise zvaatotaura ndo zvatoitoita. Makamboedza here kumutsvagira rubatsiro kumadzibaba kana kuti kuchechi kun'anga kana kuti chii? Takamboedza but zviri kushaya basi. Haite noise haite sei but nguva zhinji yake anenge akanyarara hadye chikafu but une imwe nguva unototaura yaunotoona kuti hazvisi normal zvekutoti vanhu vepapa vanga kutomuziva. Atingati mazuva ano vana vadiki ane makore mangani? Ndova 81. Vana vadiki mazuva ano vari kupinda mune kutora zvinodhaka zvinozopedzisira zvakuita songe vari kurasika njere anokona kuona vanhu vakawanda ari kuti ndiri kutaura nanhingi anoitawo zvakadaro tingati munhu ari madrugs kana kuti kana aite zvemadrugs. Problem yakangobvira pakutanga kuti mukadzi wake akatorwa nasekuru hanzvadzi yamai saka semunhu akanyarara vanhu vakafungidzira kuti istress saka zvakatomboita mbazvapera pazvakatanga apa zvinozopera saka ari mukati momo handisi kuziva kuti vari kubatsirwa nemapiritsi here kana kuti anomawo here handisi kunyatsoziva kozi December ndakukwanisa kuuya ndandine zvakandibata. Mukadzi akatorwa sei? Zvekumamisha zvekuti murume unenge wazoshanda mukadzi kwakudananawo nasekuru mva atotorwa nasekuru saka vanhu vanoti istress. Vanga sekuru vanga vari vakuru kwari? Kana mazera mamwe chete asekuru hanzvadzi yamai mwana wavo kura ndisekuru. Vanga vaine mwana here nemukadzi? Vakatozoita mwana izvezvi namaiguru vangu 4. Ndobva azochienda kuna sekuru ane 4 kuna sekuru akanoita mumwe ikoko? Anenge ane 22. Vari kure zvakadii pakugarisana? Padhuze nepadhuze kuti ndandisingatodi kuti aende koko patori padhuze nepadhuze. Vanombotora nahasha here nasekuru paakamutora kekutanga vachitora munhu ane vanhu 4 nevana 4 zvekumamisha zvekungoendesana kwasabhuku kuchichi but Imi sasisi ndikuona kuti mune rudo nehanzvadzi yenyu zvezvimabva kuHarare mauya kunoku kuti muzomutambira handitika rudo zvisingaite kozi ndiye 1 mumba medu ende mumba medu tiri vashoma saka ndiye 1 saka vamwe vangu vari kunze wenyika ini ndinitori areas saka mwedzi wega ndaiuya nchimupa chikafu zvekutoti akambotanga ari guruve akaenda kumazowe akauya pano pabhindura ende pabhindura panapa akatomboya kumadoctors akauya parimandi panapa saka mwedzi wega ndine zuva randoti nhasi ndikuyazomuona. Ane here zvidzidzo zvaanga achiita ari mukati imomo zvoti kana abuda kunze toti akugona kugera musoro zvaanga asingagoni kana kuti pamainvhizitira aimbotaura here kuti ndine zvandiri kudzidza mukati? Handizivi munhu akanyara zvekuti chero pandaiuya kuvhisiting ukati wayazomuona unogona kutoshayiwa nyaya naye ukamutaura naye anogona kutoramba akanyarara kana kutokuudza kuti ndaneta nekumira chiendai
munhu akanyarara zvokuti nesituation ari haatombodi kana kutaura ukatona kupindura utoti zvaita ukaona asingadi akudza tandida ndidi kozi ane kakutyisidzira kaanoita saka takamunzwisisa zvakatodaro. Isusu toda kutora dambudziko renyu kuti tifambe nemi ramataura kuti mwana wamai venyu anorasika njere. Imi mungade here kuti batsirane tokutsvagirai vanhu vanomubatsira vasi vachimurapa pachena? Ndinofara kwazvo kana zvikaita sokudaro. Isusu tiri kuvimbisa kuti kana muchizenge mawirirana naye uye nevabereki vari kwandije kuna baba but hatina kukura nababa. In fact takangokura tichengeta namai maimva washaya saka takangojaira kunherera so that kusungwa kakaita wana kana one day asi vapenyu saka ipapa ndakafonwa nesuro but ndina kana mbovaudza kuti ndikuya kuzovaona. Of course ndiona sokuti havana rudo nesu nokuti havana kukura vachitichengeta. Ivo baba vane mumwe mudzimai wavanaye akazoshayawo mudzimai wavo. Isusu tiri kupleja kuti tine vana madzibaba nana sekuru vanoita zvematare vatinogona kutaura navo kuti honai mwanakomana ari panapa, nyaya iri muupenyu hwake ndeyekuti anorasika njere tisingazive hedu kuti makamboudzwa kunzi dambudziko iri ndiri kusundirirwa here kana kuti chii chinoitika kana kuti zviri natural mudzinzano menyu vanhu vakambopenga here? Kana zvikatodaro munenge matondigonera ndinongonzi pane mhepo but ndashayiwa kuti angazvipedza ndiani. Vari kuti inobva mudzinza here kana kuti inobva mukusonderana mugarisana maraini? Machechi acho mazuva ano havataure chokwadi, vanongoti pane mhepo iri kutenderera, pane mhepo, hauzozivi kuti mhepo yacho kubva kupi. Ukada kufunzisisa unoona sokuti pamwe wakonemesera madzibaba unonga kungoti chikuru kupora kwemunhu. Munezenge muchitaura naye tonzwa kuti iye anobvuma here kuti tifambe pamwe chete? Uyu munhu abvume kubvume asi kana mabatwa nerudo munogona kumubatsira muchiwirirana nesu kosi techida kuti apore. Iye ndati kutaura kuti umuti ari kurwara achizvinzwa anotokuvenga zingaite kuti wataurire chinhu ndikupenga. Saka tinotoita kamuka secret kuti asazvizive kuti tamuita akurwara. Aiwa, isusu tiri kupleja kuti tinavo vatinoziva vakatombobatsira vamwe vanhu vatoziva vairasika njere vanogona kuti uye nekudzidziswa kwanga achita ari mukati imomo pamwe anouya amunhu ati reforme nekuti mukati umu maofficers aripo iwaya vana sekuru nanambuya vanoenda vachivadzidzisa kugara zvakanaka nevanhu uye nekugona kuteerera nekupindurana zvakanaka nevabereki. Tinotaura kuti kuburitswa kwaaitwa namapresident nhasi uno anogona kunge amumwe munhu ane kareformation kaaita kekuti munogona kuramba muchinzwanana. Handi ndokekutanga kuti auye muprison. Exactly, ndokekutanga but manje inini ndikuona sokuti kakupera zvina kumbopera kosi nezvino ndichifonerwa naofisa vakati taurai naye pafoni akaramba kutaura. Ndobva ndamuti ini ndiri kuuya mangwana ndichizomutora nda kuti auye kuno kuHarare ndimbofamba naye asaende kumusha kusisina imba akasiya dziri kozi aigara pamba pangu but vanhu vakazomubata kozi aita zvekuvhundutsira vanhu vakazomubata vakaita zvekuipwanya imba saka pasina imba kuroti kana katoenda izvezvi anenge achingoti paenda pehama iye hasisina pake peugara. Saka ndachida kumboenda nayo chimutsvagira mari yekuti ndimuvakire pamba pake kozi musha wake nawo but wane dzimba dzakafa. Handiti tiri kuda kunzwisisa pakuti akanga aenda kuchikoro here uye akasvika papi? Kuchikora akaenda munhu anga aigona but sevanhu vanga vasina vabereka haana kwakambosvika angopera grade 6. Grade 6. Aiwa, zvinooneka pane pari paunherera. Tinotarisira kuti patichafamba tese achawanawo zambuko rekuti agone kunge achibviswa mhepo inomuteera iyo inozoita kuti azopedzisira azopisawo dzimba dzevanhu uye asanzwanane nemi pakutaura nepakuita zvinhu. Asi rudo rwamuinarwo tinokutendaiwo nokuti vamwe vanobva vati ngaafambe zvake nenyika achidya sadza mumapenzi. Alright, aiwa isusu hatidaro zvekutoti vamwe vangu vari kunzwa vari kutozvidza kuti tobatsirana. Taifanira kunge programu yedu yangefanira kunge mwedzi wamangwana totsvaga mari tobva tavakisa pamba pake since atiziva kuti aubuda August but tatangirwa napresident vatifadza tafadzwa zvisingaiti saka takutongoita zviripo. Asi mama akazvitarisira here kuti president vanombogara vachita maamnesty zvakambopfuurawo mupfungwa dzenyu here kuti hanzvadzi dzedu angangobudawo?
ndakambozvinzwa but nekuda kwekuzvidzikisira kuti asi kuti amai yangu ingaonekwewo ipapa zvino ingatadzewo kubuda here nemazuva mashoma asara ndachingonamata kuti dai aonekwawoka pane angonzwa chirongwa ichi ndakafara but ndasingavimbe kuti zvinogona kutoitika here zvinhu zvekutaurwa here saka aiwa ndafara singaite zvinhu zvaitike nhasi zviri kwenyu tika pandireende ndakutokwanisa kuudza nhasi ndezvenyu aiwa nhasi zviri kwedu aiwa pamaimbouya muchimuona imomo interaction yenyu nemaofficers anoshanda panapa yanga yakamirawo sei? aiwa panapa paright ndakatomboda kumutransfer iye akaramba ndikati nini ndobva kuharare nchimuona madi mamubvisa panapa akati auya padhuze zvikanzi aiwa ndisiye ndakadaro ndakamubvisa kuguruve aimbova ari kuguruve ndikati kwandirebera kozi ndinoenda ndodzoka ndosvika kumba kana ma9 saka muswededzei panga ari kurimandi kudhuze kuti kwandokwanisa kumuona saka mbauya pana pacho ndakamboda kumuswededza futi asi vakazoramba asi akatomboenda kumazowe uko akadzokazve pano zvati aibatwa zvakanaka aifila at home aibatwa zvakanaka anobvira akashanda kana munhu amuzivi kozi vanhu vakamunzwisisa kuti anorwara Right, aiwa tinotenda neso tichinzwa mashoko akadaro ekuti anga achibatwa zvakanaka nemaofficers ari panapa nana sekuru nana mbuya nekuti chirongwa chinechi chinonzi home away from home chinoitwa pano paSlyMedia TV tinopinda mumaprisons imomo tichiita mainterviews navo vamwewo tichivatsvagira mastartup ekuti zvavabuda kudai ndiani ari kuda kuvatora kuti vauye vazoshanda kwavanenge vachishanda asi tiri kunzwisa kuti hanzvadzi yenyu munhu achiri kuda kubatsirwa spiritually isusu tazvipirawo kuti tigoshanda nemi tichienda kumberi kubva panapa tinotenda nokuti tendera kuti mutaure nesu kuti vanhu vazhinji vanobva vatya kuti chikamera chenyu chinotiruma ichi alright aiwa maita basa ini ndakutongotendawo kuti dai maramba muchindirangarirawo mabatsira hama yangu yapora kozi tagara tiri vashoma muri medu haana problem haana violence haabe harove asi chakaita kuti apinde inyaya yekuti akazopisa njere dzake dzakwidza akazopisa imba panext ndobva arara mangwana acho mva apisa futi imwe saka haana kumira kutaura nekuda kwemunhu airwara nenjere akaramba kuti ndoda kudzipedza dzese ndozvakaita kuti vanhu vazoti anorwara but hatina zvatingaite takumusungisa saka ndakavanzwisisawo chero neniwo asi zvipfuyo zvake zvakaparara ndakanzwa kuti hakusisina kana 1 zvokuti papapa ndikutosha kuti akabuda nyaya yakamusungisa ndezvipfuwo kuti akabuda uko asi kunopamazve ndo zvandakutongotya saka ndasingada kuti adzoke here koko zvakafamba sei zvipfuyo izvi zvipfuwo izvi mai wake wachifa mai wedu wakamusira mombe saka mombe idzidzi iye semunhu angasina mukadzi aisheya muhama ndo dzaishandiswa saka iye semunhu anga kurwara anga kuti mombe dzangu musabati saka imwe imba yakapiswa yanga itori yehanzvadzi yedu mwana kwamainini achiti usabate mombe dzangu uri kurova ukukwadza saka ndisi kuirana newe munhu akakanganisirwa vanhu vakazobatanidzira kuti anorwara but aitotaura kuti mombe dzangu handisi kudziona muri kudzikwadza musi kuendesa kudhibhi saka handisi kuda kuona munhu anobata mombe dzangu saka paaigara anga kugara nebhemba but zvakazobatanidza kozi akatozopisa neava vanga vasiri munyaya dzemombe papa anga dzadziri ngani inini zvetotal handizive ndiri kuno kuharare iye ndianoziva muridzi shungu dzakamubatawo ungamboreka po zvipfuyo zvako kana zvisingabatwe zvakanaka newo une mvumo yekugumbuka nyange bhaibheri izvozvizapedze zuva wakagumbuka asi izvinhu zvinoitika muvanhu tinodayira kuti kudzoka kwaaita pamwe areform hachazonodzorera kune vanhu vaanga achinoona nokuti muno vanenge vadzidziswa kunamatawo futi nekuregerera handinovimba kuti muno mundofunga ndaiuya nguva zhinji masande ndaitovamirira vanenge vari muchechi ndinovinga kuti vachagara zvakanaka nevamwe Right, it's okay. Ndizvo muri yeZimbabwe tina mukoma panapa zita ndiani? Kaviko. Kaviko. Muri sei Mr. Kaviko? Aiwa tiri nani? Tinotenda zvikuru. Mukati mamuchipinda chechero? Aiwa tanga tina mata. Vese rimwe ramakabata muri mukati ndire kuti chi? 24 Mateo 1. Inoti chi? Inoti kutambudzwa kuvanhu kunobva kumicheri. Makapinda muchinamata kuti mazotanga kunamata mukati. Takapinda tichinamata but tazosimbiswemo. Mukatiwo. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Chirongwa icho chaitwa nemutungamiri wenyika kuti vakuburitsei panze machitambirawo sei? Aiwa tachigamuchira zvakanaka. Munotiwo kudii kune mutungamiriri vapresident vamunanga agona kukuburitsai? Tinofara chisereki nokufara kwataita. Nokubuda kwataita panze. Tisazopara futi mhosva dzakafanana nezo kuti tizoburitswa zvizowana mukati. Hamuzowana mumukana wakadai. Saka kuti tongoti mapfidza kutaura kwevanhu vari panze kuti mapfidza hamuchaite futi. Aiwa hatichatomboita zvakadaro. Kana zvichiuya zvinouya neimwe nzira. Tiriwana.
tatenda chakambe chakupinzai munyanga iri nyaya yemuchigara muchigara yanga iri nyaya yekunotadzirwawo vanga vachinge vantadzawo ndakazotadza zvikadarikidza mwiri pandikasunguwawo nguva yacho aitinetse mapurisa paitika zvimwe koko ndatenda mombe dzenyu ndo dzamaita mwira kakuti ko vari kuregerei kuendesa mombe kutipi gumbura mombe idzodzo ndatenda asi bhaibheri rinoti chii kana munhu agumbuka kana agumbuka aya bhaibheri rinotaura kuti wakatadza unogumburwa uchitadza uchigumbura asi usazopedza zuva wakaita sei wakatsamwa izvozvo mazvibata here aya tazvibata zvekuti vaya vakambokukanganisira vaya mavaregerera here chokwadi pamberi taura chokwadi pamberi varegerera zvapera kotapika zvapera abudisa futi naye Emerson zvapera anditika saka Emerson akanaka aiwa akanaka andi tomuitireko Emerson uramba achingotonga ngangoramba aripo kotingadi Thank you so much mufambe zvakanaka ko manzwa mufaro sei nehanzva dzenyu auya kuzokutambirai nazo aiwa tafara stiri kuti tiwaona anokudaiko anotida stiri kuti tarerukirwa kana mukufunga kwataita tatenda aiwa tinotenda muitirwe zvakanaka handitika mwari murambe muchinamata mwari kunze uko mufunga kunotanga kuita basa rei kwemimi tichanozviona kunze kuti ane makore seko chokwadi aiwa tinotenda asi kana kuti munhu ari kuda vanhu vebasa uko ndiani wamungati kana uriko uri kunze uko uri kunzwa kuda kuti ndizokushandirawo inini ndamunhu kwaye ndakabva kujeri nderipi basa riri nyore ramuno risingarwadzi ramungada kuita kunze uko aiwa rese tinokwanisa rese handiti saka anenge ada kukuwanai anokuwanai kuburikidza kana nenhamba dzasisa dzasisi wangu handizvo chero basa handipei vari kutenda kune mutungamiriri kuti aiwa tanga tirimo mukati umo uye zvezve tabuda tinotendai president nokuti matiitira zvakanaka murisai vanhu vairi vatatu musati maenda right aiwa ndingamurisisi wangu nevana vavo ndatenda nasekuru varipo avo ndatenda ndo vatibatsira pane mamuchibatirwa zvakanaka zvakadikona nasekuru mukati zvanga zviri right zvese panda zvatashora ndivapi sekuru vamamuchinyanya kufarira pane vari mukati zvinonenetsa bhuzo yese tunge tiwana yese munowana aiwa muri feya ndo zvandaona Mukoma. Thank you so much mufambe zvakanaka handitika aiwa tinotenda kumutungamiriri zvikuru vamunangagwa maita basa. Thank you so much mufambe henyu zvakanaka tinotenda muri yeZimbabwe ndo vatiri kutaura navo panapa hama dziri kufara nechirongwa chaitwa nemukuru wenyika President Emerson Dambudzo Mnangagwa munhu wese arongoti ngavaramba havo vachingotonga tatenda ndiye ari pakamera ndiye ari kuedita zvinhu zvedu izvi kuti muzvione zvichibuda zvakanaka titendawo nevatungamiriri vekuno kubhindura prison vatitendera kuti tinge tichitaura nehama idzodzidzi dziri kubuda mukati pamwe chete nehama dzauya kuzovatambira tinotenda.